ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kuManicaland province Wonde Valley. Kuya munokuziva tichikupai nhau dzakasiyana-siyana tichibva kuHonde. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muzuva ranhasi hatina kufambira manake. Pana baba vashaika, baba vemusha uno pari zvino ndofunga mukatarisa igadziro iri kutoitwa yekuti vange vachiradzikwa. Vanonzi vanetsana nemudzimai wavo wechitatu, mudzimai wechidiki ndo vanga vachinetsana naye kuzosvikira vafunga zvekuti vange vachitora upenyu hwavo. Regai pari zvino timbotaura nevemumhuri tinzwe kuti chii chaizvo chatora nzvimbo. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Chakazara chaicho sezvinhu zvangoitika, hapana munhu akakwanisa kunyatsoziva kuti zvakatanga sei kana zvaita sei. Ndezi Gideon Lutu. Saka tangoti ma12 here kana kuti pasi 11 ndo pandazwa mudzimai womunin'ina wangu achiti izvo andasenderwa meseji yekuti munatarisa mugurugwa mwangu mune $100 yandatumirwa yakadzima. Obva achisenderwa futi meseji nomukadzi wake umwe wechidiki wechi3 wacho achitaura kuti baba wathiyo asvika here kumba. Saka ipapo pava paita mibvunzo yakawanda. Saka pauya kundibvunza kumba kwangu kundati uyu wanga urumboshandisa foni 1 wari 2. Saka ndikati semadzimai ari kuitirana shanje, pamwe pane ari kungotamba hake chiyachi zvokuda kungofonyora umwe wake wotora information woita unga ndiye ari kusenda uyu neuyu iye ari munhu 1. Saka ndati kana zvakadaro ini handisumuka. Iye bva angosvika ndakutoenda kana ndakasangana nemabhinya zvabasa ndakutobira ndega. Ubva achibira kumiro kwaifungidzira kuti pamwe ndokwaanowanzosvikira kana adzika nebhazi ra10 dzinobva kuHarare. Saka pavanga vari kubva ikoko kwabva wachiuya vaibva vanitaura futi kuti mai tamushaya munhu uyayo but foni iri kuringa iri kuramba iringoringa asi hatisi kukwanisa kuwana mhinduro kubva pafoni ipapo. Tochiungana iye anga abira kubvunza kuti kuauya here anga ari kuungana here. Tochiti saka raiti muri kufungidzira kuti aita sei. Zvikazi anenge murume wangu afa uyu because messages hadzitauri zvinhu zvinonyatsonzwisika apa. Tikati aiwa usakurumidza kudaro, isusu ngatidini, ngatifunge imwe nzira yekuti tingadini tikwanise kuona kuti chii chanyatsoitika chokwadi. Saka uyu anga abva naye kumirwa abva ati no ini ndakuenda because usiku kuno plus madho angu ndasiya asina kukiwa. Obva achidzokera kuenda kumba kwake. Tasara tiri 4. Inini nemudzimai wangu nemudzimai wake nemudzimai womunin'ina tasara tiri 4 tega. Tikati alright iwe chintaura kuti tiende kurara
tinofanira kunga tambonyatsonzwa kuti mwoyo wako unofunga kuti tiende kutarisa papi chaipi yabva achinditi ngatidzike kunyamakorore panopindira nyamakorore muna Pfungwe tombocheka tiona kuti pamwe pane munhu aripo, otherwise kana tashaya it's okay. Ndikati aiwa ngatidzike, saka tadzika neusiku tamusango imomo panopindira nyamakorore. Uyu asongaenda kumhiri kuya abva achifona kazi ndikuona light muna Pfungwe, andisiziva kuti ndiani ariko. Ndikati ndini turumbosecha parufungidziro kuti pamwe ndopa angadai apinda, saka kwazi it's okay. So saka tatarisa pese ipapo neusiku iyo vatashaiwa. Ndikati ngatichiendei kumbatora tozoona mangwani makuseni tosinyatsoteerera toona kuti pamwe tingakwanisa kuwana rakazara here. Saka ndopatazoti makuseni aya vanhu vanga kutochungana vakawanda vatazongodzika kuenda kutsvaga kupi vatatofungidzira kuzasiku vatatoshaya vatataakubira vatapera kuparadzana. Saka patata kumhiri ini ndani umwe mufanira wepamasasi tochitarisa kumhiri kuno tochiona kunge vanhu varikufamba maningi iri kuenda pamuti patazomuona ipapo toziziva vanhu vakutoridza mberi ndopatazopedzisira vatatoti chidzokerawo vatasvika toona zvishuwa mukomana akarara ane bhodhoro rake raripo rariratidza kuti rine mushonga. Saka mushonga yawo watozi nadhokota chazomboda kuona kuti ndiwo chaiyo ere wamwewa kana kuti hausiri. Ndozvanda asi semanzwiro amaita chii chingave chaita kuti vafunge kuzviuraya ndokunge ari azviuraya? Mukomana uyu anenge pamamessages yake nemukadzi wake wechi3 uyu wanga vachipangidza kuti vari kugara vari kukakavadzana, pane kakutadza kupindirana karipo. Kana iye paazouya because iye mumwe wechi3 wacho angambopfuurawo nebhazi rawadzika wese apfuura kuenda kusagambe. Saka pabva afonera vanhu kuti iwe chiuya titsvage tese murume watisoutatidza kuona iwe ndiwabva naye kugara. Saka paauya angosvika kuchema vabvunza kuti ko chii chaitika, kuti aiwa zveshuwa tati kunetsana. Saka kunetsana kwawo isu hatisati tanyatsoziva kuti chii chawanga kunetsana because iye ndiye rakazara kunetsana kwawanga kuita pamwepo. Kana atsamwa ndaitomuziva inini ndasingadi kuramba ndichitaura naye mana kuti ndaiziva kuti aigara achitaura nyaya dzekuti aikasika kugumirwa kana dai kuri zviya zvaaita kana kuti dambudziko raanenge awirwa naro akanangana naye aibva ngonditi aenda kufunga kuti ndife. Saka pamwe pacho ndaiti akanditaurira kudaro ndaibva ndatanga munyengetedza, ndaitopinda nemusituation isiri yekuti inini ndaipinda mana nyaya yekuti ndaida kuti pfungwa dzake dzidini dzimboedzeka kudzokera panomo. Saka zvakaitika ndezvekuti zuro kumuka kwezuro iri ndakangomuka hangu inini ndiripo pamba panapa, akandifonera kuma10 achibvunza kuti ko iwewe mwana uri sei, ndazotoenda kuchipatara naye ndikati mwana uri nani, kamwana kangu akarwara. Zvazo right ndoda kuti undipiro vanhu vakahodha mabhanana mari $15 uya ndaipa mota, saka mota chete yairasa mari iyoyo. Ndati inini pari zvinhu zvimari handisina vana ndatopedza kudini kuishandisa. Zvazi alright. Saka mukomana uyu angambouya uyu akabva aenda kudaro akazouya vachisvika mukomana aya vachiti mazodini murume nyazoti ndoda ndamuti ukauya ndokutsvagira chini mari. Saka auya ndakati iwe mestatement ndazozwa ndekuti ari kunditi kwai mari yarasika, saka ndikakutsvagira mari unozoita here wadi iwe wagara wati timufonere tizwe zvadini. Ndopa akabva anditi ndai timubhipe abva abhipa akamusendera message yekuti mari yanzi yashandiswa asi ndakuya. Message ndakatoionerawo pafoni yemukomana iyeye. Ndikati saka unozongoyaka mangwani kana wadini wauya. Akati ndisumukiba ndipe chinyi mari, ndatsvaga $8 ndamupa kudaro vatoendake ndingotosara ndofurira mberi nemabasa angu. Saka mukadzi Mudiki akazondisendera message kuma around 3 o'clock aibva ati inini ndakuenda kumba kwedu, sarai muda kusara yenyu mimi nemurume here shuwa muri mega. Ndiye mameseji acho pamwe ndikogona kuzotadza matsanangudza ndikasiya ari mufoni. Mimi shuwa ndingakusenderai mameseji takagarisana tese kusvika rini, ndiye mameseji angarusenda. Zvikazi inini ndakuenda kumba kwedu, asi ndikaenda kumba kwedu handifungutire mangwana remurume wenyu rinonakaba anotosungwa nekuti situation icho ndabva nayo haiitiba. Saka ini ndandisingomupindura bana ndisina mari mufoni ndasingagoni kumupindura. Saka ndakangosiya zvakadaro nekuti inini mufoni ndanditi ndinondifonere murume wangu ndifondera ndangoti yanisiyane nazvo. Iwo murume wangu anogona kunditaurira bauti shamwari inini nhasi ndirudini ndiri kuuya anotaura. Ndatogara hangu. Saka pfungwa yangu ndandangoti mukadzi uyu ndofunga apinda paimubhazi kumba kwao ndekumapokano kuuya nebhazi reusiku because nguva yanditaurirai anobata bhazi ra4 achapfuura pane usiku. Saka ndanoziva manje kuti murume wangu apindo pabhazi imomo.
ndandiringofungidzira kuti pamwe kuti apinda naye kumuperekedza anogona kupfuurira nebhasi ozouya kuno kumangwana. Saka zvadaro ndatora rangu mapasi 10 ndopandanzwa na 10:55 ndopandanzwa ko yabva yapinda. Ndatomboiginwa ndiri kuona kuti ndimainini ndeti arudei anoramba echindinetsa ndidi zvekutaura naye bai. Pandazotoidaira ko iya abva nditi baba wake yasvika here. Ndambononoka kupindura ndikati asvika kupi mumboripi imimi. Abva nditi ini ndakuchisukwe. Saka ndibvunza kuti asvika ndikati kune baba wake uva kunoko. Saka pandiri kupedza kukata chifoni ndopandabva ndaona meseji yasendwa nemurume wangu yacho. Abva nditi tarise muhomwe mebhurugwa randiinaro mune 100 US yasakadzima. Ini ndandakangorara pambedha ndine sketi ndangononga katopu vandapfeka ndapadhoa apa ndatoti bha vandasiya madhoa akavhurika umhanya meseji ndiyo yandivhundutsa. Ndaenda pana bamukuru ndikati bamukuru ndo nyaya iyi ndozwa meseji iri kutaura masoko asina kunaka. Bambumu wangu anenge arikuda kuzviuraya badza meno saka chii saka murufunge ndikati ada kumhanya kwakutisa kuti kana kuriko kwayana kana kusiriko pati kasikireti yangu ndifoni yangu haina mari bani vandatobuda. Sisi mama vanobvunza kuti udoenda nani ndikati ndoenda hangu ndega chero mabhinya akandibata hazvina chiba hazvina mhosva. Saka ndangobira rwizi ndirungomhanya ndabira rwizi ndirungomhanya ndapa mudhebhudhebhu ndambofunga kuti anogona pinda mvura ndambodzika pamudhebhudhebhu ndambopinda kucheka umo handabuda handamhanya. Pane nzira yekuti tirikwidza kudai neinodimbudzira kuenda pakutisa pacho nemumagwere. Saka ndadimbudzira nemumagwere kuti ndikasike kusvika. Ndadimbudzira kudaro semamune beto nemabundo mazigombe ndandikuzwa vanhu varikutaura vari kumashure kwangu. Saka ndabva ndati rega ndibude pamba ndichizonatsoteera ndikuzwa vanhu vaya varuseka vachitaura ndikati pamwe vanhu ndamboona kamuri kakamira pamwe wadzika kombi. Saka pandatonoka sekuru adaira ndabva ndatanga kuti sekuru kuno vanhu varikutaura vari kunziroko ndiani ini dambudziko rakati iye vanditi foni yangu andinourara naye ba iri kupi iri kudining uko. Obva abuda vapinda mudining watora foni yake abva nditi murume wenyu watofona 3 missed call afona na 9 aibva afona na 10 aibva afona na 11. Saka musashema regai ndifona ndikati sekuru murume wangu afa rwazingei ndikati meseji yandisendera handinaiona ndazotoiona nekunga ndazwa ko zvodai ndakasikira kuona meseji otherwise pamwe ndaigonosangana munzira. Saka zvandinosangana naye ba hapane patopinda chete. Imi muti pana panosvika basinzi anososvika aitaura nyaya dzake panapa kunetsana kwao nemukadzi iwo sekuru iwo wakutisa waibira kairi katatu achiya kukowa yanzanisa ari ngoti nda kuzviuraya mukadzi achimbotiza achienda kumba kwao achiteera vachimubata. Saka nezvinezvi kaine sekuru saka anga kungoninyaradza ndakuchema tapinda ndikatiende nekurodi ndione pamira bhazi pacho pamwe anogona pane paari tatenderera nerodi sekuru wambonga utomboti kani ndasiyasira kukiya madhoma anga sekuru madho kunozi murimo kani ngatiende ndawamanikidza sekuru uya tangu yatumutsvaga nenzira ndichitarisa mumagwere musaidi menzira ndichimbodaidza ndichiti pamwe anogona kundidaira. Ndayambuka futi mudhebhudhebhu ndandana sekuru ndauya kunoku ndasvika futi mana banguru ngati banguru pasisa kwandaifungidzira baba tiyo ndashaya. Saka ipapo ndandakutadzawo zvibata ndakungochema. Saka banguru vanhu vazongouya vachiti inotididini ndikati zvikazi namaini nepamusoro avo atiti maini iyeyo aenda iyeye asenda kuti kwazi baba wati yasvika here anditi kwandisosvikira kumbaba ndosvikira kwamhai. Saka nava ndatora tochi ndakwira kwamhai kombosecha mutambwe kumbotsvaga nemutoireti nepai ndashaya. Zvikanzi nabamukuru kwaita uko ngatirare tozozona mangwana totsvaga papi apo ngatirare ndambosarana nevamwe vakadzi ndasara navo ndati gare ndofunga vanhu vaya vaenda futi ndati ini ndopinda mupakorara murume wangu ndisinaba ndambotora futi tochi ndatenderera neyadhsn ndatendera ndadzika ikoko kupa ndazomuonera paazoonekerwa akafa ndatombosvika padhuze neipapo but ndazongoti kumasango oku anofoshora ere musango oku ndatombolaita ndichitotenderera padhuze neapo nepaangatori pacho ndadzokera mumba ndaradzika mwana wangu ndambogara pavharanda ndadzaka kumapasti 4 ndakagara pavharanda andirungoti asishiwa baba watiyo dai wauya uitaura kuti zvadai kana dai kuri kuzipa ine mhosva anditi vanhu vanokumbira naruregere ndingotaura ndiri ndega ipapo ndiri kuchema ndava ndati ndege ndisunge ndikwire neraini ndiri kutaurira vanhu kuti vanhu wai zvodzaka kumapasti 4 mukaikani tiendobatsira notsvaga murume wangu pamwe ndirowana vachiri mpenyu ndakwira kwanyambanda ndikwira kwambuya manjoseva ndaenda kwachanaiwa kudaidza vanhu vangu muka paya vangosvika vati saka tididi ndikati ndirimbofungira ndikati mende kupitisendi ndokwatinozoenda tadzika kupitisendi. Saka iye mukadzi uyu abva anzi ngafonerwe auye kuti munhu wako wauri kuti adzika pastation unomona bauya titsvage tesu. Saka vati ndiri kuya ndakupinda rimwe bhazi
rinouya makusenda ava kusenda meseji ava medicine zvikazi ndauya hapana hapaoneka nonditambiro here zvikazi hatikutambiri bai titoro pamudhebhudhebhu tsvaga murume wako uya aivangouya ega vatasangana pamudhebhudhebhu saka patasangana ndopaidza kumbobvunziswawo nevanhu kune panga rubvunzwa nevanhu abva apindura kuti akanditi kwazi ndichaenda kotora mari yangu kwamvumba kana ndatora mari ndauya kubvunzira kumba kwenyu kana ndabvunzira kumba kwenyu sande tine tirufara tuya mari nendiuyeko kumba kwenyu tirati saka ndamboita kakumbofara kuti vamwe anogona vamwe ari mupenyu vamwe zvavangaparadzana nerudo saka abva azobvunzwa zveneumwe munebhaut abva ati inini murume wangu akanditi kaindogonosvika ndamapungu ndati saka munhu anogwedza kutaura kutiko ndangobatikana payapa ndachitanga kuti ngatitsvage zvikazi nevamwe ngatichiafura newamwoko saka taakuuya apa mwana wangu abva ngoti ngatimbopinde neapa topinde nenzira yepakati zvatakwira takadai saka ndatogara ngupavharanda ndakumboyambisidza mwana wangu ndopandatonzwa mhere yakutorira kwayangosvika ngoti baba wangu uyo watongomona akarara ake pasi atanga umona ndiani mwana wangu musikana first born yangu ndo yatotanga mwana inge siripo ba inge rikwagoko saka ndaifonera naso usaende kumaleseni ba baba wako kunoku hatusumona banza uya nebhazi reusiku saka usasaenda kuchikoro ba uya kunoku saka mwana yangoti tangosvikirana pamudhebhudhebhu ipapo anozoda kusvika ngosvika pamba baba vatotenderera vasvika vatoona baba wake vatodini vatotanga kutomadzokera mashure kudaidza vanhu kuti baba wangu uyu vangochema vanhu kwanzi vaamona atanga kuti baba wangu uyu aita akavhunduka dzoka mashure angasati anatsaona kuti akafa banoti anga akaitanga munhu akarara ake saka pazodzoka mashure wazouya ndo wazotanga kudini kutoona kuti munhu afa obva watotanga kutochema baibai saka ndopandazodzika ndotoona murume wangu ashaika asi kugarisana namai nini uyu kubvira paakangoroorwa zvava zviri kungonetsa ndaitongobata mashoko angu kuti sezvo ndingounzirwa mubarika ndichagona kuti ndirape ndichipinduraba mameseji aingosenda mufoni mangu nasikapinduri anongosenda mameseji aanozwa kuda ndakuenda kumba kwedu ndakashaisha ndakakurororaiwe pamurume wenyu chichi ipopo apa pa 3 days dzafurapa akasenda mameseji mufoni mangu akapinda mameseji ayo aita sekutanga iye ndiye arusenda mameseji iwo nemurume achinzi iwewe zviri nani kuti vamwe waye zviri nani kuti iwo wakadzi varipo waende iwewe handidi kuti uende ndinokuda iwewe ukafa kwandikashaya iwewe ndinotofa nekuti you are my oxygen imwe yacho yazvipota chinyohwa nechirungu uri oxygen yangu ndinofa saka aibva apedza vanyora kuti calistas saka ndaitozori meseji iyi ndiani ndiyamainini yasendwa siya uya foni kwangu dzasendwa zvedzimwe dzimwe dzacho ndaimbodhilita saka imwe yacho ikazosendwa yekuti wana anawo kumusha iwewe ndinokuda inini anzi ndinokuda inini anzi iwewe wanzi inini ndinokuda inini iwewe unondiitira chichi saka pakazonyanya ndibata pakandirwadza ndepekuti inini uyu ane wana ari kumusha iwewe unondiitira uyu kungoitawo zvekuti akura ndakungozadzisa saka ndopanakazofuwadha mameseji ayo vandakadzosere kuna iye murume wangu ndati ko mameseji ari rasikachuya kwandiri ane zita ramainini sei zvimungofamba sei sei iye ndakatanga kumubvunza sani ndamusendera mameseji zvikazi naye handinombosenda mameseji baini hakusida kugadzira ako nyaya here kudai uda kunyora ndikati aivatori muinbox kana mukauya munozongovaona handisi madhiritabu kana painewo munokwanisa kuti auya werengo zvazi maforward aite sei awe nawa ndamaforward mameseji acho ndakaforward 2.3 here ndamadzosera kuari ndikati maone saka pakamboita kanguva wakanyarara saka iye murume wangu anozombogona kutaura nenini akabva anga kuchipindura mameseji ndimainini imimi hazviiti kuti muende kumba kwenyu inini ndichisara nechinyi ndichisara nemune wana rega ini ndiende achichi anga kungotaura mameseji ekungonditaurira zvake zvekuda kuenda kumba kwawo izvozvo ini handombogona hangu kuti ndimupindure pandakangoti maini nawo agara anongoda kutsvaga zvekuda inini kuda kutsvagana neni rega ndinyara rangu anoti inini ndinofarirawo here barika rekuti wari kuuya wachoswera wachindishungurudza ndichiya pekugara izvozvo ndinongoswera ndichitema mabhanana ndichiwatumira kuharare uko kuti waye nekuti murume wangu asasungwe bakarora under age saka ndikada kusatumira mabhanana ba mainini wacho anobva uya kumba vaenda kumba kwawo murume wangu osungwa ndozodii newana beta ndisitiragura hangu ndichishingira uko watemera mabhanana ndichisowasendera saka ndandakadobva kutowasendera mabhanana angada kutotengeswa nhasi aya watosiya ariko wapinda mubhazi wachidii achuya saka ndopakazosenda murume wangu meseji yekuti ugare usaende iwewe usaende gara pamba newana ndakangoti meseji ndeyekuti pamwe ndandamukumbira kuti ini ndakuendepi kuweekend
iye vati unokaenda pamwe weekend wakuiba ndikati ndikaenda hangu zvemunosara megarika zvechine basa rei handimwe wakadzi munawo here saka ndandotaura naye ndosikuziva kuti iye ane pfungwa yake yekutoti ari kushungurudzika ada kutosvika pakufa saka meseji yakazondisendera imwe yacho ndeyekuti ugare newana pamba ndikati ndikapedza kutengesa zvandinazvo ndiri kuuya ikoko nditofunga kuti murume wangu pamwe achauya ake kutorinawo mazuva meseji yakatosendwa ndikutora hangu kumunda ndikati pamwe achauya kutorinawo chenyi mazuva achatouya saka pa zvakazondondinetsa ndezvekuti mainini kundibvunza kuti asvika here ndo zvakandibvunzisa izvozvo asi kugara kwake angoti akaita kanyaya itoti haini kufa hangu bheri asi chanyanya kunyora chandazoverengawo mafoni yake ndabatawo foni yake ufa kwazoita wanga wari kakawadzana mubhasi abva ataura kuti iwewe ukafa iwewe ukasafa inini handifiwo meseji iyoyo yange irubva kuna baba vati ichienda kumukadzi vayanzi iwewe yavayanzi anzi iwewe uchaona kuti ndinokuda mangwani asi mangwani unenge uri panapo meseji iyoyo yasendwa vasenda futi yekuti zviri nane ndakuenda ndoda kuzvikanda makungwe meseji iyoyo yasenderwa futi mainini yabva yazonzi kwekupedzisira yazonzi bye bye kuratidza kuti wanga utotaurana mameseji ekufa mukadzi uyu ndazotofunga mashure ndikati pamwe mumangu amwa mushonga ari kutangirira mainini nokuti mainini arunzi iwewe ukasafa inini handifiwoba iwewe uchaona mangwani ndinokuda ndikati ari kuti ndinoona mangwani ndinokuda kwekumufira here oraiti ava afa kuti mukadzi aone kuti anomuda kumufira izvozvo vanga zvakungondibata sifoni mameseji acho anogona hangu madhirita bangoni mana ndingotohama zvacho anga ine makore mangani mukadzi Mudiki? anga ine 16 years saka pane meseji yazonyora yekuti inini avati pakutaurwa nyaya dzekusungwa apa zviri nane 18 years ndiri mujeri zviri nane ndife hangu apa handinawo ainozopeswa kuti handinawo mari asi ndangofunga zvauya afa ine dora US muhomwe angoti apa handinawo zviri nane kuti ndife pane kuti ndiite 18 years ndiri mujeri asi imwe meseji yaimboti taurawo newabereki wako kuti ndiregere kusungwa saka apa wanenge ikakawadzana nemukadzi akuti ndida kusungisa ende ndida kufa saka vashaya yekudini wekubatsirikana nokuti dai sekuru wareceive wafoni nanaine okuruku pamwe dai agona kutaura nyaya yake saka sekuru kuti foni yange iri kure nene vangosvika pakumwa poisoni ko mumwe mudzimai ari kufa mudzimai ari kuhararo kwakangowanetsana vamutaura kuti iwo handichakudiba saka nyaya haisati yatongwa kuti yatongwa yagarwa matare kuti zvionekwa kuti vanhu varambana here iye avangosvika pakufa asi hanzi asenda meseji yekuti dzoka kumba uchengete wana mukadzi number 2 hapo akushandira 2 months asipo asi atoenda zvokuti kwanga kwakuparadzana hapana kuparadzana zvinhu zvaka zviribvo ndiko kuno kwakaenda nepesi chete saka tatiringotarisira kuti achadzoka ngori zvepamafoni iwo wacho vanoona nawo aitaurirana pamafoni kuti handichakudi hechichi amene manetsanira nawo akaitawo nemurume vasvika pakuzaoyo mainini wangu ane nguva yakadii varora Mudiki akarohwa August 7 months ndozvandaedza mutaura 16 years aisungisiba saka iye angoita zviya zvekuti ndinosungwa ndakutofa asati ambomira 1 day kuti aona zvaenda kumba kwavo ndasungwa here ndofa akanganiswa ipapo but anyora meseji yekuti inini ndasvika pakudai nokuti ndagumirwa alright toyo kwamura mhino zvamungade kuedhera inini mwana wangu alright saka ndatogara nawana wake kumba kwazikuru fomu 1 nefomu 4 sando pakazondiisirawo meseji yekuti maiyo uyai rambidzai vana kuenda kuchikoro wauye kunoku ngenyi mati wadaro kanzi baba wacho asi kudini asi kuonekwa uyai newana vatangofuma kumuka atamuka usiku chakasvika iye hanzvadzi yake iri apa pandaenda kumba kwacho ndikata tete wako wari kuti kwazi mukwasha hatisi kumuona pa rambidzai vana kuenda kuchikoro saka isusu taakutoenda hanzvadzi yacho ikati maiyo kushakana aitamira kukaedza uchi usiku ndikati shamwari inini handichakwanisa kurara taakutoenda dzava mafo idzi kwaedza ngatangosimuka mudzimai wacho bva apfeka ndipandapfeka tatamutsa baba kwautobata rodhi kuuya newana wangu waya saka tauya paya pa ndipo tasvika pamudhibhudhibha tosvika iye mainini wacho yanga atouya wanga aenda newe saka anga ari kunganzwa ndanateta wacho wari kubvunza kuti iwe ndiwo waine murume bva harare
uiti murume adzikapa iwe uramba udzikapa sei inde madzikamese nemurume kana iwe wada kuzoendako kumba kwako aizoendako madzikamese saka iweyo chii chiri kuitika akaitati unetsana kaichiona manje unetsana kwangu ari kuti dai madzikamese apa nemukadzi ini ndabvira kuti ndisebarika ini handimubvunzi asi mwana wangu ndabvira ngonyarara ndingotsvaka hangu mukwasha wangu ndakanyarara saka mwana wangu enda uya naye uya anga akafemerwa ndibaba wacho kuti baba wacho aoneka ngekuti vanhu vanga varubira mhiri kwapungwe vamwe vachienda kwamande awachisiya munhu akafari saka tazongoti nemudzimai wake wangu kwazi ngatipote nerodhi indibva ndauya namaitiyo panapa mwana wake fesibhoni ndiye asvika kuona baba wacho murooro wangu mushure nerevha yatorira ndo zvandinoziva asi kugara nemukwasha wangu munhu akambosombo aroora mwana wangu akamborwara kuvhiringidzika musoro ndikatora mukwasha wangu ndikachengeta akaita wani saka pane kuzorora mukadzi wekutanga nekuzorora mukadzi wechi2 newechi3 apa ndopatanga upenyu hwake kakudini kakuchinja mukadzi wechi2 waingonetsana mukadzi wechi3 waingonetsana saka ndo zvasvikira kugadzira rufu rwenyu rwamukwasha wangu muzukuru wangu chaiye saka ndandozokongerwawo ndiri kumusha kudusa umweni kazi mika wafa dzanonetsawo svika ndandouyawo ndindosvika ndizondozwawo soko racho ndaapana ndosimuziwa kuti chadii ngati shuwa masoko azosvika kuseni kuti mukwasha waisa meseji mafoni asiri kuoneka tabarikana zvikuru asi semafungira angu ndiri kuona dambudziko ratasara nemukwasha wangu takanyatsa kuongorora nyaya yekuti nyaya inonzi barika inoda kuzvipira inoda munhu wakashinga inoda munhu usina short term nekuti barika unenge uchitofudza mhuri dzakasiyana mukadzi anenge ane pfungwa dzake uye ane pfungwa dzake uye nemuitiro wake sasa zvese unofanira kuzozvisanganisa saka zvoda munhu akashinga nekuti madzimai ataakutungamira panguva yataanayo madzimai aakutungamirwa mukati memirawo yakasiyana siyana sokuti mukatarisa zvinezvi kodzero yakasimba rakapiwa kune madzimai ndiri kuona sokuti rakati wandei zvokuti kutsika yedu yechivanhu nesimba rakapiwa madzimai hazvichaiti kuti vanhu vapindirane mudzimbabwe nekuti munhu anongoti kana murume ukati mudzimai zvakati iyo unoti hamutemuruti zvakati saka zvinhu zviri kupesana plus neimwe nyaya ndanyanya kuongora ngekuti mukwasha wangu uyu munhu aida mudzimai wake asi mudzimai akanga asvika panguva yekuti anga asikachadi murumeba saka zvinhu zvakabatikana mukwasha maningi vana anga anokumwewo kuparadza pfuma kwaiitawo pamukadzi wake iyeye mukadzi wazosvika panguva yekusapirira naye zvinhu zvamutibatei maningi nekuti shuwa mwana wangu unotadzawo kuzwisisa ukarambiwa nemukadzi unonge uchida paini yacho pamwoyo inotirwadzei zvakati nyanyei kuti togona edu kutadza uwamwa zvinogona kutadza kuzvitambira asi zviro zvinoda kuzonyatsa kuzoita pfungwa dzakakwana dzekuti uzvigamuchire kuti ndo zvapo asi ndiri kuona dambudziko guru rekuti kuparadzana kwawakaita mubhazi nemudzimai wako kuti mudzimai ari kuenda kumba kwake iyo uri kuenda kumba kwake apa yanguva yekuti mudzimai haachadi murume zvakamubata pamwe stei handikuona sekuti wazoshaya kanzeling yakasimba kusvikira afunge nyaya yekumwa mushonga imuri chii chake nini ngati ndiri mukadzi wake mukuru yanzanzi yangu tikandigara wamwazanomuchiti maita basa takangonzwa kuti mukwasha waita barika saka barika yacho taingonzwa kuti shuwa vari kunetsana ngungo yakati rebei pa6 months achi 7 months waingonetsana kusvikirawo zvazosvika apa zvasvika ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazviona mvura yanga ichinaya mugwagwa wacho nzira yacho inotsvedza zvikurusa naizvozvo tatozopedzisira taakubata zvimiti kuti ndifambe ndichitozvisimbisa ndichimuta otherwise mugwagwa wacho zvakatowa ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu
ndofunga panapa ndopanga pachitaurwa paya semuzvamuri kuona kana kuti takambokupai mimwe mifananidzo zvakare. Vagari vekuno vakaona zviri nyore kuti vange vachizvigadzira zvekuti vakwanise kuyambuka nazvo sezvo rwizi urwu rwakakura. Naizvozvo vakaona zvakakodzera kuti vange vachizviyamura kuti vange vachiyambuka pese. Ndiyo nzvimbo yakauya ichitsvagwa muchakabvu kuti kuda amino pazviwisira mumvura. Iyi ndo nzira yedu yatinoshandisa kuhondevhari kungu tichiyambuka kubva kumhiri kwapungu tichienda mhiri kwapungu. Kuno kunde kwamandera kwatiri, uko ndekwazinduko, ndo kwatinogara. Ndiri Chisuko inini. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira vachitaura vana mama vana baba nana mai zvakatora nzvimbo. Tongai tinzwe, zvinorwadza chose kuti tinge tichirasikirwa nemumwe wedu nenhau dzerudo. Iyo nzvimbo ino yatiri ndanzwa zvakare kuti pane mumwe ane madzimai anokwana kuita mana zvakare akazviuraya vatadza kuwirirana. Zvinowanikwa murudo munoitika zvakasiyana siyana, asi dai taikwanisa kunge tichigadzirisana tichipedzerana mune rakanaka kuti ave manake, pasinazvo kuti mumwe anozofunga zvekutora upenyu hwake. Kune azorora toti aiwakafamba nerugare ndiyo nzira yedu tese. Tichasangana mune ramangwana. Muri yeZimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Regai titi pari zvino taakupinda mugwagwa ndakananga guta reHarare. Vazhinji vanoti kana ndina Sokostina kana Chiera tichitaura payanzani shamba. Uri kuona here kuti vasikana ava vakukukunda kubvunza mibvunzo. Naizvozvo ndakaona kuti aiwaka nyaya yekukombewa nevana vadiki haingabudi zvakanaka. Saka naizvozvo regai ndisiyane navo, ngavachifamba vega ndofamba ndega. Ngatisangane muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe